Maskwera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya pane channel. Please don't forget to subscribe. Kaskana chungwa garaka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigirai nyaya ye audio iri circulate ma streets social media. Audio iri kunzi ndiya Mai Titi iri kunzi yakarekodwa mujeri muri Zimbabwe Vachinetsana Nevamwe inmates. Mai Titi varunzikwa vachipopota Vachinetsana nema inmates vachitaura murundi seka here. Takuigira audio yacho ndofunga da kunzwisai audio yacho munzwe zvirutaura naMai Titi. Vanhu vabamhanya vamhanya kukomenta vamwe vachiti Mai Titi vanobuda here on condition ye good behavior nezvavari kuita izvi kunetsana nemamwe inmates mujeri kana kuti havapabude. Tudze zvamuri kufungawo pamusoro penyaya iyi. Hatikuziva kuti video iri raseculated richibuda nepapi pacho but parifungidzirwa kunzi rarekodwa nemagadhjeri anga aripo muri Zimbabwe. Inzwai audio yatakuvigirai mutudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Wait, let me warm you.